mazwe wisdom ngakushwe gidi rehondo nyanzvi dzezveutano dzakati pakare. Hondo yeCovid-19 yava pedyo nokuguma. Yava nguva yekuti tichibatana semasusu neguru tochisuka china yachibisa nyika, torwisana nedutu ratisingaone kana kuziva kuti rakabva nepi. Hazvina kuti uri muchena kana kuti mutema, mupfumi kana kuti murombo, chara chimwe hachiswanyi inda. Iwe neni tiri pamwe tinokunda iwe tibatane tiri pamwe tidzivirirane iwe urarame ndirarame tidzivirirane iwe urarame ndirarame chokwadi kuvigwa navatorwa zvisina ruremekedzo. Moyo wangu nhasi warwadza. Uku ndiko here kurarama kwacho? Hatigoni kurarama tiri toga isu. Tofa here takangoringa? Baba vangu vofa here kumusha vachingoti gotwe rangu dai wauya nemishonga, ini mafambiro ndashaya. Panyanga dzamushore ndipo patagara. Vana vangu vongoshamira sezvinyana zveshiri. Mumba chekudya hamuna, homwe dzakabvovoka. Chimurenga ichi chitsvuku ndazochiona. Iwe neni tiri pamwe tinokunda iwe tibatane tiri pamwe tidzivirirane iwe urarame ndirarame tidzivirirane iwe urarame ndirarame tidzivirirane iwe. Zvino ndabereka zvombo, ndichageza maoko nemvura ine sipo iri kuchururuka. Pandichahotsira ndichashandisa gokora. Newe mudikani zvekumbundirana tombomira. Mukati memadziro emba ndo muchava shield yangu. Zvekumberereka kufamba sina maturo tombomira. Gonzo mhini urambire mumhango chemudzimu chikuwaniremo. Hondo yeCovid yazoguma. Iwe neni tiri pamwe tinokunda takabatana iwe